yako zapi zvakatanga sei aba munhu akakaona akandisira message right andisira message akatanga kuti nini we pano right nandina hangu rekuenda bamusi wacho asi azvinombuta akanotanga kare bakobva ndazoti babuna yako bva azoita zvekuye panapa aye panapa babamuna yako bva tangoti tandadza kubva tangotondibata babamuna yako atangondibata paya nibatakabva tatosvika kobva tobva ndatorara nawo pamba panapa aiwa ipi taure chokwadi zvaitika atina kurare pana atinoti andirorara nawo pana pandomborara nawo beni right kumba kwawe iwo ndo waitenda ndakabva taenda tese zvekubve panapa kobva handi usiku vamasikati right ko vamaenda mise kwa madi kobva andibata mwene protector yakati bamaka zvakadaro anga ine protector tatisina zvada muna protector yenyaya zvai kobva zvadini kobva tatora ndakangoita nawo kairi basi baba presi kairi basi atotopozvitanga kare tatozvitanga muna takutopinda muna mei ndobva katangotozva kuti amusikone meni vagarisa muno mukadzi afa nogara rakadaro asinaba navo preba muna yako bva totangotondibata todaiso muno mukuru webaba presi simba racho ndingacharonepre kude kwavhika baba muna yako tangotondibata kava ndodaiso ndikatainazvonyasombokuratandine chendikuta prazimba baba muna aina ndinganyembondimba chichi baba ndakakati hazvinana masiva chitotake zvekuti diti ndobva ndabva ndototore kondomu kobva tatonyengana iwo ndo wakatora condoms atina kuti kabva ndangati atiri tese panapa kabva adondibata ndikataimuzandibatira ndisikura zvekubatwa panapa bachichi baba muna yakobva zvekutondimanikidza vapresi ate zvokuti ana kutoti aripo panapa kwaabvunza nyaya yaatokwanisi kurapa vanhu kairi kudai atombokondonatanga toemapurani bamuna ndichazviva akati kana zvitombo nebasa reseba izvo chichinyoye wakarepta akatoti handisingatovapesa ate zvekutondimanikidza aumanikidzi kubve panapa kunomba kwaoba bapresi ndakaiti mene ndimutaure zvakanatse kuitika mukade kutore michite zvekundihara chazvina zvekuita iya ndichinatse kutaurirana kubve panapa kwende kumba kwabamune takanga tiri kwende kuti totaura nemune zvakanaka masisika rivapresi tiri kutaura nemune zvakanaka nabamune mine kondomu machondaurirana mirai muzwe zvakanatse kuitika abamune kana hamaini chichinyi ndompe choni notomuva kana michide mari ndotompe chivo notomupe kamari masisika ingati andisihure bandidi kupuwe chinyiva andisina zvemari asaka ngatingoitawo zvekuti tione tadini masika rivapresi mozi akandibatawo zvekuti nozosvikawo kutozwe kuda masika rivapresi nozobatwa kutozvana pazvadino zvavamononga utosvikawo pakutotode kuri pakutozwe kuda abune vai kondomu ri angatori naro masika indatondi kondomu ri anditori naro kova ndoti asakanyozvazvapati kuti tite zvakadaro asinima azviti vakune chiwere chimene nditore kondomu ndandabatwa vape zvekuti apana pakanasi kundibata zvondanda kutonatsawo kutozwe kutozwewo kuda masika rivapresi ndopakabva tondibata kobva atatodini kobva tatorora tese nabamunaya kangani takangorora katu basi ndopandavonachidoti tinobamuna handichadi akungosenda meseji avo madini dhiya madini wazodini ingatanyinazvo zvanga ndakungapinda zvoti unondakadini wandakangoonini handichadini ini nangozovapesi kairi basi kana kuabvunza dai kairi basi kendakanyengana nawo kairi kudai alright inini ndakushiri kupindura ndichidai iwo une purani ipi yekugara pabamunapo nekwende kumba kwako mugara wangu panapo wati panapa pagarikizo kuti unaye rumairi rumairi vainini ndichina rumairi vainogara panapa taurai kuti mwakanyenga akadzi anhu anganai taurai baba 2010 mwakanyenga nani ndakanyenga Lois Chiminya mukadzi wekwani kwa Chiminya mukadzi wekwa Chiminya kuri kuharare endai 1 wanamba 2 kuchouya kwamachongwe anoti mai masaiti mukadzi wekwa ndi mai masaiti mukadzi mauko masaiti right number 3 kuchouya pamachongwe mai marimbike right A4 ndicho A3 taura mani ndichouya kuchemani ndichodanana namwe anoti mai mashawa mai mashango mai mashawa hachi 4 number 4 2009 number 5 ndakadanana to mai James pabiriri okay number 5 here number 6 anyajoro anani mkondo adoko pachikwidzire apa number 7 Maria number 7 mai Maria number 7 number 8 ke mai Maria ndasodedzira mai Maria
Maimari ya nani? chokwarara anya chokwarara muchoshira 2009 ndi 2021. alright 2020. muchodarika Number 8 ke. number 8 ke kuchipinge anani Watobva unoone izvi zvino. alright pamashure muchodi kumashure alright muchonyengana nekuchipinga mayatalia mayatalia Mudipedoro. alright ari mukadzokwana chikuya ari mukadzoka chikuya alright Enda mberi. enda mberi namai brighton Vibrating ngara. kuchipinge anoziyanyani anya sibindi alright Enda mberi. enda mberi Asita bwana. Asita kwana 10. Number 10 yacho ndiya. pamachongwe pamachongwe asonombotembe Anani wacho machongwe. Ndozara. my areas my areas anyani chimonya chimonya Anoeshawo akabva kumhatso kwawo ngari. Achiri pamusha ngari nasi siri kumusha. Nasi siri kumusha. Toti utubvira achiri kumusha tende kwatora anofanira kuya pana baramba nenarume awo. Watora arora waswa. amweni acho akanga akashakira Amweni acho akanga akashayikirwa.